Ladies and gentlemen, nhasi tadzoka kwaBaba Mutongi. Kuno tichanyasofarirwa saka tanyimwa macheya. Hanzi imwe munonyanyouya muchingotora nhau dzimwe dzatinisina kukutenderai. Saka we want to make you feel uncomfortable as much as possible. Saka I think pamberi apa tisikuuya zvakare. Baba Mutongi. Makadi muri Zimbabwe pamwe chete naZigo. Aiwa tiri kufara. Komadi kuuya magara pasi mimi ndogara pacheya. Aiwa unongoziva kuti chero munhu wese chero afa nyangwe akafa ari mambo paanoenda kuna Mwari asvika achigara pasi. Ndikupaona ndo Baba Mutongi. Baba Mutongi makacelebrate Easter. Zvekuti ndakaenda nevana vangu kugomo takaswera tichinamata. Alright. Tikatsanya chaizvo tichinyengetera kuti Mwari atibatsire nekufarawo kuti mhuri yeZimbabwe itambe Easter zvakanaka. Nokumbodzimawo ndotorengera kuti Easter ino haina maaccident akawanda kange anyanya kuita kuitika. Takazvinamata kuti Mwari atungamirire vanhu vazhinji. Alright, mune mudzimai here? Mudzimai ndinaye. Vangani? Mumwe chete. Mukutarisira kuti havangani? Nditarisire kuva nehobho. Tarisira kungova nemumwe chete bedzi. Kuchechi kwenyu kunobvumidzwa vangani vakadzi? Mumwe chete. Ndaifunga munoitoka zvebarika. Aiwa kana hatiite izvozvo. Alright, makavimbika here? Ini ndiri munhu akavimbika, munhu akatendeka. Alright, nyaya kuti titange nayo iyi. Inyaya yakakosha because takambotaura about that before. Maiti mimi hapana nindi yoti maprofita aende kunze kwenyika achinotsvaga simba achinodii vachitsiya vene vazvo munomu. Kune chii chiriko kune dzimwe nyika dzekupomerwa maprofita? Ndakataura kuti muno muZimbabwe mune simba rakawandisa munomu. Even chero mukatarisa history yambuya nehanda kana kuti yana Micho kana kuti yana Joan, hapana pavakambobuda vachienda kuna Nigeria, vachienda kuna Ghana kunotsvaga mushonga, asi vaingonamata simba vachiripiwa muno muZimbabwe. Kureva kuti kunze kwenyika kana waakuti wakuendayo which means kwatova kutonoromba, uye hakuna munhu anokwanisa kutomboti isusu inini semenzenso ndabva muno muZimbabwe kuenda kuGhana, kuenda kunoromba kuGhana. Iwewe Zigo, Mwari obva akuudza kuti Mutongi akaenda kuGhana kunoromba, iwe haukwanisi kuenda pano pandakaenda iwewe kunoputsa zviripo ipapo. Never kuna zvakadaro. Saka zvekutaura naMiracle Paul kuti kune muprofita murefu, ini ndichandingi hope, ndakarota hope, ndikadedzera muhope kuti ndibatsiriwe kunoputsa arita yakavakwa kuGhana, hazvishande. Unoiputsa sei iwewe usiko kumunhu akazviita izvozvo? Kureva kuti ipapo iye akarota haana kuudzwa naMwari kuti nhingi akaenda pakati akanoita zvinhu zvakati, ndo pakasungirirwa mweya yevanhu. Saka kureva kuti iye ngaachimirira Mwari auye maari omuudza kuti hope dziya dzandakakuudza chienda unodai. Kureva kuti apapa iye haasati audzwa kuti enda unoputsa autari, haana kana audzwa zvinhu zvipi zvinhu izvozvo. Iye ega ndiye atongoti ndapedza kurota saka ndakufunga kunoputsa pakasungirirwa mweya yevanhu, but hazvisio zvaaudzwa naMwari. Iye angopiwa hope chete, haana kunzi chienda unoita izvozvo. Saka ini ndo pandiri kuda kuziva manje pakuti imimi makazvimirira saBaba Mutongi, whether uda simba rechiprofita chekuti unge uri munhu wenguo, tomboti nguo tsvuku kana nguo chena, chero pastor chero mufundisi, munobatsira here? Panapa panouya vanhu vakawanda vanobva kuna South Africa nevamwe vanhu vanotori nemachechi sezvafanana Hubert Angel namakandiwa, vane majuniors avo ari mumachechi akasiyana-siyana, vanouya pano kuti baba ini ndiitewo kuti vanhu vandifarire ende vanhu vandide. Anonzi chislogan chiri kunhu kuya kwekuti even machechi madiki aya anonzi mari dzese dzamunenge mabvisa ngadziungane dzopiwa profeti yobva atodzinyora pasi, toisa receipt yotonodhipostwa kubhengi.
yotorekodwa kuti mari yaya nhasi yatanamata service kwabviswa 1000 kwabviswa 2000. Saka kune mamwe maprofeti majunior anenge achidawo favor yekuti vanhu vangoionerwe seri vachiwanawo zvimari, bhozi maprofeti mazhinji haasi kupa vana ava mari, kungonzi namata chete, nyengetera. Ivo futi vobva vatoda futi mari kune upi, kuna profeti uya futi. Saka vanhu vaya havasi kufara, vazhinji majunior ari kuuya kwandiri achikomplaina nyaya dzakafanana idzodzo. Saka ndinongoti kana ana Makandiwa nana Hubert Angel mamwe maprofeti ese ane majunior, please wanewo mukana wekuvapawo mari, kuvasumudzawo iwo topawo mari vatambirise iwo, bhozi vari kukudza zita renyu nezita raMwari. Saka paunouya kuno kwamanenge vada kutsvaga yatingati charisma pachirungu yekuti mudiwa kuti munhu adiwe, munhu afarirwe. Izvozvo futi tinozviita zvakanyanya zvekuti vanhu vanenge vanetseka, kuno umwe munhu asingagona kutopfimba oro umwe munhu asingatopfimbo, tinoita tokugadzira, tokugeza, wagezwa munyama tokupa mudiwa unodiwa chaizvo, mafuta tongokupa chito unoenda unozora, wazora mafuta aya unoona zvinhu zvose zvichifamba zvakaita sei zvakanaka, unoona zvinhu zvose zvichiendeka zvinofadza. Saka izvozvozvo vanozvida vanouya tovapa zvinhu zvavo zvofamba, uye kungofarirwa zvangofanana nemamwe maprofeti. Unoona kuti kana vachienda, kana kuti achienda nokwira kombe, vana vesangano vanouya voungana kana paairport vachimutambira paipai. Izvo zviya pane zvinenge zvatoitwa kuti vanhu vazowane pfungwa dzipi idzodzo. Hanzi naApostle TF Chwenga, kana usati wambopiwa pena semunhu wemurume, it means kuti aidha wakashata zingaite kana kuti hauna mari, uri broke zingaite. Saka mudiwa ushanda pena yange chitaura ndeyechii? Pena yekunzi go is up. Izvozvozvo kazhinji zvinowanza kuitika, asi ini ndangu handizvikurudzire kumaprofita, kumapastors, kuvafundisi, handinyanyi kuzvikurudzira. Unoziva chii? Kune zvinhu zvakawanda zvinoitika pakurarama. Unogona kuvengwa nemumwe profeti agokuvenga zveshuwa, agotora mari agopa kana mumwe mukadzi, agotouya kunamata uchechi kwako iwewe zvakasimba, achitopledja mari, achitobudisa mari zvekutodaro, but one day anozongowana mukana wongoti angosangana newe kuti akwanise kurarana newe, then arara neweka anogona ungoti rape kazvakati handiti. Saka izvo handizvikurudzire kumaprofita kuti vafarire kunzi rovai poto kana kuti piwai mapena aya. Nangu chandinokurudzira hangu kumaprofeti, mwana wemuchechi usapfimbe. Zviri nani kuti ukanzwa kuti anondimboda girlfriend murodhu muchingozvifambirawo, ungotsvagawo munhu wako asinei nezvechechi, asingatombozivi kuti unoita nezvei, munotonzi ndonzi nhingi, wototanga kutoaprocha munhu wako zvakaita sei zvakanaka. Pavanhu vanouya paground pamunenge muri apa, pakashata ngonzi poto, ngonzi yavhurwa apa, ita iyoyoyo. But kune nyaya yakazvinombotaurwa dziya izvo vanhu vanenge vachitya kuuya, zvakafanana nekuti akauya kuno kuti andouya here kubhesi rababa mutongi, futi kune uchinzi ikoko vakadzi vanozoshinwa. Kunoku hakuna zvinhu zvakafanana nekuti munhu mukadzi anozoshinwa kana mukadzi ona. Kuno kwandiri indakati ndakasiyana nezvinoita mamwe maprofita zvekuti anobva enda murodhi, anobva enda panzvimbo. Indiri kuti kwandiri kuno kwakawanda kwokuti vanhu vazhinji havatombofungira, vanongonzwa kune munhu anonzi mutongi kupi wozotsvaga wozonoti pakati muri kuno kwakawanda kudai so. Unoku ndoku kwandinchiita zvandinchiita kuti vanhu vakwanise kubatsirwa. Isusu even chero munhu ukanzi wabva kupana vanobva vana UK kupi nzvimbo dzakasiyana siyana, iyo zvindofunga ndotori nevanhu almost 4, 5, 6 vari kuuya kunoku vada kuzoita sei, vada kuzobatsirwa. Yatomboti chitungwiza ayo ingoti pamwe nzvimbo ayo ichiri yakati sarirei, zvode kwanzi vanhu chacho vane mari vakanyatsofunga zvakanaka zvinana vatombo vakahoteo muno muchitungwiza, vanhu vauye vachizopinda. Nokuti unoziva kuti vanhu vakawanda, fanika vanhu vari kuuya nevamwe vanhu vanotouya kana vachida kuzonana naMakandiwa vari kutozonobhuka kunana town, but muno muchitungwiza muno maitomboda hoteo yakapenga yakaipa, ndo mune chiprofita, muno mune simba. Muimbi, ukaona muimbi anotaura kuti haana kubuda nemuno muchitungwiza hakuna kwaanoenda, asi vese vaimbi vakabuda nemuno muchitungwiza kana maprofets akabuda nemuno muchitungwiza vane power, ende zvinhu zvavo zvese zvinoita sei zvinoenda. Saka ini ndakagara musimba.
ndakagara muno ina makandiwa Musimba. tiri musimba makandiwa mukoma wangu dzimweni nzvimbo dzandomurespect mukoma wangu Ndikubaona. Holy 10. Chii chikuitika mukomana ari kutanda botso kana kuti ane vanhu ari kumushungurudza? Holy ndofunga ndakambomuudza kuti usatuke mukadzi. Unoona shoko raakataura riya rekuti my Jew what tizotaura zvakawanda but izvo zviya zvinokudzikirisa chiremera. Ndofunga ndakaita live ndikamutega Holy kana iye Kimberly arimo futi mupeji mangu akatoiona pandaitaura nawo kati Holy enda unokumbira ruregero kumukadzi wako nekwahama dzemukadzi enda unoripa. Ndakazvitaura izvozvo ndikati zvimwe zvinhu zvinokupa imwe mhepo yausingaoni kuti iri kubva nekupi. 2 ndakambotenda ndikati musatuke maprofets either unakidzwe naye oro wamufarire. Kungotuka zita chete remunhu. Mumwe munhu vanhu tinosiyana maemotions. Mumwe munhu anobva aita hasha anongotora picture rako obva aita zvana uchasangana nazvo mberi chete. Ndakati magetsi emunhu anogona kunetsa kumadzima musi woyo asi hapapere 3 months chete pane zvimwe zvinotanga kungobehave pakazara vanhu shout ko zviri kuri right here ndo zvinhu zvezvichita sei zvichiitika. Saka Holy imhepo ngaambosumuka wafambe anobatsirwa anogezwawo minyama wotanga kungowanza madrugs so nokungomwa doro zviri too much zvisina ana direction. Aiyo kumwe kuzongomwa kokuti unodhakwa iwe zigo unomwa basi atambokuona wakadhakwa zvokubehave zvisizvo. Pane kumwe kumwa wotinosvika pakutozviitira dhodho hakuchasi right iko dzatova mhepo imwawo zvokufadza kwatova kutorwara ikokuya kuya. Saka Holy anofanira kuya ndimubatsire. Uyu mucheka mutsvuku wakatomirira iye Holy wandoda kuti ndimufukidze panapa namate naye ndamufukidza jira iraite zvakanaka. Ndikuona but unachiona unenge uchiona kunge maybe pamwe muri kungoita zvekunakidzwa kana kuti mukuda kumuseka kana chii. Vanhu vanenge vachanyatsoziva kuti makanyasomira pachokwadi rinokwanisa kumubatsira uye kubatsira vamwe vane matambudziko akafanana neaya. Ini ndobatsira ende ndofunga kwatasa panapa itsakiwa tokatyama uchioneya vako ndokusvika uchigara vana madzimai ikoko vasvika vachigara ikoko vachipinda akwete kuti vasvika vachitsva ba kuchiposta hachisi chenhamo. Ndasiyana nevamwe vanobva toitira mumba hamuiti toitira mune huswa umoto ukambogarapo unombotonhorerwa uchitsanangurwa nhamo dzako. Saka vanhu vane marambadoro mukaona vana vari kuputa mbanje mutoriro zvinhu zvakasiyana siyana imhepo. Ende ndine vana vakawanda vauya panapa navabereki vavo tichivaitira minamato bhozi ndikangokuitira munamato ukaunwa unorutsa the more yaunonzwa smell yembanje unorohwa nemwe musoro uri serious okuti haudi usweda pedyo naye. Vanoita zvedoro tongoita futi the same zvongoti urutse doro totoudza kuti uyai nazvo mutengerei moya nacho ndochiita zvandochiiteni ndobva mbatoti imwa panomwa vepamva toenda panzapo unorutsa zvokurutsa chako kuti hafa akatora chinhu chachiisa futi pamuromo pake. Kune vamwe vanobva kuti mwana wedu haabvume kuuya ikoko ndinongoudza tengai zvinhu zvaanofarira izvozvo zvaano achimwa ari kumba uyai nazvo kunoko. Ndosvika ndoita ndobva ndamuti ndamugadzikira mba make yachafara kuti zvinhu zvaita se zvauya obva torobva anwa mumudzi wachikosore machirutsa zvakaipa. Togadzirisa zvakasimba zvinhu zvakafanana nezvipi naizvozvo bhozi hatitendere kuti vana vakuvare nemusombodhiya nezvimutoriro zvanenge vachimwa izvi. Tokurudzira kuti vana ngavashande ngavadzidze ngavaende mberi nechinhu chakaita sei chakanaka. Bhozi munhu paanobara mwana wake anotarisa chakaita sei chakanaka kumwana but manje akanga achitsikirirwa nezvinhu zvakafanana nezvizvi hakuna kwatosvika. Ndakaona vhidhiyo rinonzi satsitsi chaizvo ndatange ndambotaura vakadzi vevanhu ndinogara ndichitaura even chirangava maprofets kana kuti vanani usanyenge mukadzi wemunhu. Chero akanaka chero akakuitira maactions akaita sei ekuti urare naye ramba kumukadzi wemunhu because mukadzi wemunhu message chachoyo isina even chero yekuti ndokuda chero imwe message yekuti murume angofungira anotora banga akakuuraya kana kaimoji checho ketu love kana tudododo tukechu love kana tokuurayisa iko kai unotorova pasi. Saka ndinokurudzira vanhu vazhinji musanyenge vakadzi vevanhu
2 isusu kuno tinoloka. Ukaona mukadzi wako iwewe uchimufungidzira kuti anenge ari kukuhurira, uya nependi rako chero uri kwauri. Ndinokuudza kuti tora pendi rako woribata maoko so chotokaita video call waribata maoko pendi remukadzi wako. Ndinokuudza kuti isa zvakati nezvakati woisa within 1 day kubva kuseni kusvika zuva chidoki. Pendi reo kanoribata pendi remunhu ukaribata zvaridambuke, but paunozonoribata iwewe pendi iroro waisa zvandienda kuudza zvezvi rinobvaruka sokuita mamvevhe. Then radero pendi reya ndochiudza chirisa pakanaka. Mukadzi wako akaita silly mistake akanorara nemunhu wanorara naye anonamira. Kozoita vamwe vanhu vasingadi kuti mukadzi anamire, musi mese munoda kuti munhu aite anamire. Koita vamwe vekuti unongoda kuti mukadzi akada kurara nemumwe munhu pawanenge pane ruware. Iko zvino tine zvimwe zvinhu zvatakugadzira zvinoita kuti kana munhu uchida kuti asararwe nemumwe munhu, pane chinobuda so kumukadzi panhengo yake panobuda kana musoro wekiti unongobuda papi, unongobuda ipapo panhengo yemukadzi, unotobuda feya unongobuda so musoro wekiti panguva yane chitsvangadzira murume achibata vachiromenza munhu musoro wekiti unobuda ipapo. Saka izvozvo futi zvinoshanda pakuti unorara nemukadzi wako, warara naye iwewe murume, mukadzi asiri anofanira kupukuta, iwewe ndiwe unofanira kumupukuta ubva wazvipukuta uchiziva kuti tauda kuita mhiko ipi, mhiko iyoyo. Saka ndizvo zvandotokuudza kajira kake kawapukutisa panguva yandokuudza kuti ita so unokashaya, haukawani, kanobva kabva ipapo zvatopera. Hakusisina. Ndirizo ndabvunza izvozvo ka ndaona kuti tikatanga kutora nyaya yemukomana akatsikwa nemota uyu arunzi angadana nemukadzi wemunhu mugananieni tozoita ngezvongomire hedu newedu wekuzimbabwe but tisingatarisiwo zvakaipa zvaangereze zvakaita, asi kuuraya munhu fanike maurayiro avakaita haana kunaka. Ngozi zedu dzemuzimbabwe izvo dzinoshungurudza nevanhu vekunana Ghana uko. Ngozi ingozi indoga nchitaura kuti vanhu vari muno muzimbabwe munhu ende munhu haarovi. Ukauraya mwana mucheche, ukauraya chero chi pane imwe pambara umwe munhu akauya kunoko musi uno but hapato hapo nenguva. Mudzimai uyu anga zvekuti iwe zigu waroora womukadzi anenge ane mwana wake but mwana uya chiri chirema. Murume obva ati handikwanisi kuti ugare handikwanisi kugara nemwana wako chirema uyu, tsvaga kokumuita se kokumuisa. Manje munhu wekuti anokwanisa kuti achinogara nechirema cheche hapana. Mudzimai ndobva atora mushonga wemakonzi kwakuisira mwana uya kwakufa kwakunomuchengeta. Then mwana uya obva vachiita mwana nababa uyu ndobva zvara futi chirema chakaita se chakauraya chiya adero kwakuti baba kwakuti andichada futi mwana kwakubata mwana uya futi kwakuuraya. Waona vanhu ava vese vari vaviri vakunetsa amai havasina hope, havachakwanisa kurara. Vana vaya ndo vakumukira amai ngozi kuti amai makatiurayirei. Saka amai havasina peace pavari. Saka vanhu avo ndakavati ndoda kuti muuye sefamily tigare pasi sefamily muite zvinofanira kuti zviitwe zviitwe nekuripa bhozi vana havachapa ava peace. Saka zvinhu zvakafanana izvozvo munhu haaurawe. Imimiwo varume musapfimbe vakadzi vanhu. Vasikana vakazara zingaite muno muzimbabwe. Ukada mutsvuku, ukada mudhunda, ukada akaita sei, ukada nemahips, ukada asina, haangofaniri mukadzi iye wawaona uri kuchiva ukamutsvaga munomuwana. Izvozvozvo zvinhu zvekuti vakadzi vanhu ileseni rekuti musapfimbe vakadzi vanhu. Asi ukanga wabata mudzimai achikuhurira, rega kunouraya munhu. Usauraye mukadzi, usauraye munhu uya waona achipfimba. Iwe waroora ndiro benzi, bhozi ndo ratadza kugutsikana nezvaainazvo mbama make. Zviri pairi. Asi futi papa tingati uyu ibenzi bhozi ndiye aita kuti asagutsikane. Mukadzi ndio rinenge ritori benzi because iye ndiye aenda kunohura kunze. Kana usiri kugutsikana nemurume wako
unouya unoenda murume wangu ufunge Zimbabwe yako haisi kunyanzondigutsa zvakanaka. Murume ndiye ochizofunga kuti ndoita sei rekedza ndibate baba mutongi nhengo yangu inini idiki, ndoda kuti nhengo yangu ite sei ikure. Mukadzi anozongokatyakamana zinhengo raita sei rakure mumba, ndauya nemuzvambo waida. Kani pane kamwe kanhu so kungoti apa ndina denda ndinako ndaikuratidza kanhu ikakako murume anenge achingozodza bedzi nezvimwe zvo zvandomupa zvimwe pa 2 weeks chete unenge watosenga. Hakuna zvinhu zvakadaro iriko ende isusu tinayo. Ndine vanhu vakawanda ndabatsa nyaya dzenhengo. Ndinomwe munhu atochembera so anganeka ngakadai so ndikutaura chokwadi kemwana mudiki vanouya panapa ka unoziva kuti pamwe pachinoti kumure bhurugwa mudaratoni munonokumura bhurugwa so unokuti society kuti akomana saka mukadzi anoguta here ona azigo totovabatsira ona vonyanzoita chazvezvezvezvo. Ndakaona pane zvirikugadzikana kakuitika mapolitical circles emunyika muchiedzera maprotest vamwe vachidii chiprofita asitomamangapa chiprofita chaiti isusu chinhu chatinonyanya kungoti kana pachine zvinyanya zvinenge zvakafanana nezvizvika hatizivi tinyanye kutaura zvinhu zvakawanda, asi chiripo ndechekutoda kuti tingoisa minamato kazhinji kuti Mwari atibatsire. Uye zvakare nyika yedu nichandokurudzira munyika yedu kana kuti politicians kusvika kuna president wedu tingokurudzira kuti nyika yedu ngairambe ine runyararo. Chatisingadi ihondo nekudeuka kweropa. Ende nechimwe chinhu chandodzoka ndofarira futi kuna president wedu vaMnangagwa, kunyarara kwavo chinhu chakanaka. Unongoziva kuti panoitwa ruzha yawa ukazvininipisa so ukavaka runyararo, vanhu vari kunze avo voita zvavanenge vachiita iwe wakangonyarara. Vanhu vanosvika vega pakuti neakomana munhu watiri kumbodena uyu munhu watiri kumbodai so asi kutaura akangonyarara. Saka mega so munoona nzira yenyu inongogurika ika kuti saka izvo tinongozvitenda kuti tiwane kufamba tiwane kufara samazuva ese. Saka tonamba tichiisa munamato tichiti ngatirambe chinamatira vatungamiriri vedu kuti zvinhu zvivaitire zvakaita sei zvakanaka. Ina ndimboregedze kunamata, ndinoramba ndichinamata zvakasimba. Koma kakurokotedzere muprofita biya wenyu Ian Ndlovu piwa mazimota chaizvo nawikine izvo ndinofara nazvo. Ndofunga ini unoziva kuti vanhu vazhinji ka vakazotanga kuuya kuna Sewikineyo vachiti anzi Sewikineyo ndiAbrahama, Sewikineyo ndichakachi, Sewikineyo ndiJohani. But inini ndazvitaura kudhara before vaprofita vese. Vaprofita vazhinji vakatondifonera vachindiseka vachiti ungaprofita Wikineyo kudaro kuti Wikineyo ndiAbrahama, Wikineyo ndiJohani. But ndakazvitaura patanga ngati Wikineyo ndiJohani, uyu ndiAbrahama auya pakati pevanhu. Achapa vanhu vazhinji vakawanda motikari. Chiprofita icho chiripo paindaneti chakazara zvoti vanhu vakasvika vakasecha vati baba mutongi zvinobuda zvinhu zvese izvo. Ndoranga ndakazvitaura pana Ogalio ndo pandakaisa chiprofita ichocho. Iye Wikineyo akatoitegwa nyaya iyoyo. Saka zvinhu zvakafanana izvi ndakazviprofita ngati vanhu vazhinji vacharopafadzwa, vachatengerwa motikari, vachapiwa chakaita sei chakanaka. Izvozvozvo zvakagara zvaprofitwa nevakanga variko kare kuti kune zvichaitwa mumasangano zvichakukatyakamadzai. Isu tobva tazotera tobva tachitsvaga toona kuti alright it's okay, pane zvinhu zvakati nezvakati zvichaita sei zvichaitwa. Iye Wikineyo chai ndakambomuprofita ndichitaura mashoko ekuti ndaona pamberi apa pane kanyaya kanomunetsa asi ngaaendwe naye kugungwa. Wamboona kungwara kwavaprofita vakati vaona chiprofita changu vobva vaona chakuitika vobva vamhanya naye vakati handi naye kugungwa vonomitira minamati yandaitaura vatori nanaisa chiprofita pengati panenge mukanyaya kachangomusumukira zvinomurwadza asi iri mhepo. Pane zvinenge zvida kuitika asi endai naye munomunamata naye muite zvakati. Yaona minamato yechitevedzerwa ichita zvakanaka. Saka izvi ndinozvitenda kuna Profeti Ian Ndlovu vapiwa chikomborero kwanga wapiwa vanhu vanga vasirufana kuibvuma mota nekuda kwei. Aiwa, atirambi kumachechi nekumasowe, atirambi zigo
iwewe wafara kuti ndakambobatsirwa ndakambonamatira naIan Love kudhara, but ndine mamwe maresults ezvimwe zvinhu zvakandiprofita zviri kuita zviri kuitika. Ndouya inini kuzokutenda nechipo chemotikari. Aizvo hazvirambwi izvozvo. Chipo chemotikari ari kutenda zvinhu zvakaitirwa nani naMwari. Isusu tiri kunoku tinotonamata Mwari. Vanhu vese vandinobatsira vachinge vayambuka ngavandirangarire, ngavandiyeuke, vadzidze kutenda. Kutenda kwatichitaura, kutengerwa imba, kutengerwa motikari, zvipo zvekuita zvekutenda. Ndini ndinofarawo nechipo chiri mandiri chinoita chinofarawo kuti vaira mbiza vatitengera motikari, vaira chakati vatipowo zvinhu chakati. Saka iyo nyangwe Ian Love iyoyo kwaarizvo anonamata Mwari, komborerai sewikiniwo, ngaaropafadzwe kudarika zvaandipa izvi. Usamuona murume asingapere mari. Ndo pamunonzwa paitaura kuti ini ndiri gungwa handipere. Ndo pamunoona achitaura kudaro ipo paini. Saka izvozvo tinozvikurudzira. Saka kozoita vamwe vanenge vatendwa vapiwawo chakaita chakanaka. Aiwa, kutendwa unotendwa. Ndo pamunoshandisa zviyo izvi. Zviyo izvi ndo zvandinoti ni munhu akauya panapa ndinogeza munhu munyama nezviyo izvi. Nezvimwe zvinhu zvandozovhenganisa nazvo. Saka mbiya inogara yakazara. Dzakazara mbiya izvozvi zvakanyanya nezviyo izvozvo. Saka ndo zvandogeza nazvo munhu munyama. Kwanika kugeza nezvizvi. Aiwa, zvinhu zvinomboenda novhurika. Zvinoenda nofamba. Ndikupaona. Alright, I think tichivhara ndiapo matambudziko amuri kubatsira vanhu zvakanyanya mumwedzi uno watiri newatiri kupinda. Right, mumwedzi ino iyi vanhu vazhinji vanga vari kumisha, vaenda nevana kumaholiday kwakasiyana siyana. Kudzimwe nzvimbo kunofarawo nekuita sei. Vamwe vanhu vauya vakaberekeswa minyama, uyai kuno. Inini mbiya yekugeza munyama ndiivhare. Vanhu vada kubatsirwa kudzokedzana nemabhebha avo nezvimoko zvavo kunoku kunoku mabhebhika. Saka nemabhebha avo kunoku tinoisa vanhu mubhodhoro. Ini bhodhoro hana kuvhara. Nyaya yebhodhoro yakatangira kunoku tinoisa munhu mubhodhoro. Toita zvatoita. Kozoita vamwe vanhu anenge rinenge riri bhebhi raenda kuAmerica. Ndaona vanhu vachinji kufoni kwangu zvinhu vanhu vakawanda vanetseka nazvo. Then osumudza mukomana wake kubvisa kuno kuenda ikoko. Mukomana asvika akutanga kuitawo manyangara nyonyonyo ava ava ikoko. Achada bhebhi rake ramuunza. Zvinhu zvakafanana nezvizvi kuno tinoisa vanhu avo mubhodhoro. Tikavaisa mubhodhoro, bhebhi uku akada kuti munhu adzoke back kuno kuZimbabwe, ndinobata kusunga life yemunhu yokuti nyangwe munhu akapaparika sei hakuna kwaanoita kwaanoenda. Saka tinogona kumisa mubhodhoro. Bhodhoro ndorigadzika pano pamberi petsaki yangu apa. Ndosiya bhodhoro rakaita rakadaro. Akawanda mabhodhoro andakacherera kuseri evanhu. Ende vanhu ivo vari kudzoka kuno. Zvokuti nchero akatambira 10,000 and 20,000 ikoko inopera asingazivi kuti mari iyo iri kupera nei. Saka zvinhu izvozvozvo tinozvigadzira. Vanhu vanokwanda vari kurwadziwa zvakasimba. Tobatsira zvinhu zvakafanana izvozvo. Kozoita vanhu vaidawo nemabhebha avo nemukomana wavo. Opamwe arambwa nemukomana wari kuda. Mazuva ndiri kugamuchira mafoni engonzi mukomana wangu ane mari, mukomana wangu vabereki vake vane mari. Saka ndoda kuti mundigadzire kuti ndiende ndinoroorwa kumba kwake. Izvo tinogadzira futi kuti uende unoroorwa, unotsvagawo pikicha vamwene vako, togara tavagadzira, vamwene vakufarire, udiwe chaizvo kwauri kuita kwauri kuenda. Usvike uchifarirwa. Toya kuno ilipo toya panapa ichi ndozvo tobva takudzidzisawo kuti no, kana waenda uku hauchapfekwa zvimini pamberi pawatezvara. Ukarwa wakasungawo zambiyo, kana waone murume wako kumakwenyu wamemawo kubhedroom kwenyu ikoko, ndopawakupfekerawo murume wako zvakaita zvakanaka. Totodzidzisa zvakafanana izvozvo. Nevamwe veve panapa vanhu vakawanda handichada murume, handichada zvakati. Ndinototanga ndadzidzisa kuti atete nyangwe ukati murume uchamuda, pauchaenda kunzoko uchanogara pabarika. Uzvari munhu anobuda mumba aiti handichada murume ana basa ndinonowana mumwe murume, but murume uri kuwana umbofa kuwana mukomana une mwana kashoma zvinhu izvozvo. Unotoona umwe murume bozi uchashava mari yobhadhara reendika basa ugototsvaga ubva warishaya, but wadadira imba yako iyi. Watsvaga basa kana unowana basa ubva wana kutambiswa 100 or 150. But kuti uchiwana zvimwe zvinhu zvauri kuda hapana. Ndipo uchasangana nemurume wemunhu ane motikari yake, uchafara ndawana mbinga yangu ndiye ndawana. Uyaya muchajola futi mwana nge. Anidi zvadero paya wane mwana vakurema wavatuka nomwoyo wakapiwa.
saka watova futi pabarika wazomangoti akaningota zviripo wapabarika. Saka ndiri kukurudzira vanhu vane dzimba dzavo, garai mudzimba dzenyu, mugare zvakaita se kana dziri kunetsa, uyai kwatiri tikubatsirei dzimba dzenyu dziite zvakanaka. Vanoda zvema-go back to sender, vatambudzwa nezvikwambo kana kuroyiwa kana zvipotswa, uyai ndikubatsirei. Ndiwo mashoko angu ekupedzisira. Peji redu rinonzi Baba Mutongi. Page ravo rinonzi Baba Mutongi. Isusu zvatakuita mazuva ndezvoti patinoposta video iri rinobuda nekupeji kwenyu futi. Tichakuratidzai ukiribidi. Isu tinoshopera paindaneti. Ratidzai ukiribidi watinoita kuti tese zvibude. Vanhu vaMwari, next time panouya kuno kundikuya nechiya yangu. Because panapa hatichadiwa. Achauya tiye tamutekera.